content ka one murefu mani kubire content ka wakutora here mkomana aguta karasa kepesi tasangana majournalist animuona tasaimuona zvikuitika panapa majournalist azodai nati tambounganidzana ka haya zvina musoro tsagai mabasa okomana ewe ndopanoenda kutaura kai baba panenge zina musoro izvo zvichitenga nyama taunganidzwa kwete maasits aiwa kwete maasits madhiringi chacha so far ndo pandiriwo right Teachcart Media, DJ Sparks, Sly TV, manje ndo wakatanga ne television. Ndo wakatanga ne TV man. Aiwa yakatanga ne YouTube. Manners, mwana kwa chibanda. Uyarapa. Ndo rakwara ne nyama mwana ngoti zigo akutotadza kugara. Apa unoona dzotaura ka. Issue reality. Ameno ndikoma. Shamari matai benda. Ane data bezire matai. Uyu zigo uyu kutotadza kugara nekuguta. Ari mumona akamira. Amba kuchechi izvo zvimbototora. Jeri vanenge vasingadye mira kupuwa unosungiza. Uya usati wapedza. Mubvunzo kuti ndechipi chiri nani? Kunokwatira here kana kuti kwana papa? Kwatiri siyana nako. Right. Awa ndi ango sendi. Ndi ango wevanhu awa. Sekuru wenyika awa. Usina imba. Unodonetewa imba. Ndritoro charity case serious. Wani munhu akarura muChinese. Saka chama zviri kubuda here. Akataura kuti zita kuti muChinese wacho. Sati dimbure ka. Panapa musati mapedza. Director Taps Banda Media. Right. Mamunzwa. Ndeyakaronga chirongwa chebhishu. Meeting ine ndekureza mari yekuti mwana asaende kupi? Kujeri. Ine ndiyo atagarira pana. Ukazotifungira mweya wakaipa. Akasungiswa uyu mwana we ane mapepa ari kukota. Atori out on bail. Akasungiswa nenyaya yecontent. Nyaya yecontent creation. Zigo. Asa asungwe tiri makandiwa kuti tichakwereta mari kana paina anenge awo. Cameraman atina. Uyu asungwe nasi mari tinayo. Isso atikwerete. Ngoma zilai mati yana kunzwisa zvamataura. Prophet vakataura kuti kana munhu achinge afembera zviri mumatrausi vanozonokwereta mari. But uyu akanzi izvo tiri kuda mari yake. Asi isu mari tinayo hapana kuti tiri kuzopa. Kana akaenda kujeruka achaenda nemunhu amusungisa. Apanzwa achaenda amusungisa. Tozovaigira sadza ikoko vese. Nechozona ndiani achatanga kubuda. Ndopa achatanga kuona kuti ndiani ane miracle. But wozoti kana wozoti wozoti uyu kana akapinda mukati newo maprojects ako anyorawo apinda mukati ende tokutera kuprison kuti tokuita mainterviews ikoko kune kusina secretary kuna PR officer tongomudza kuti tiri kuda uyu enda urambe noti unenge uchinzi uda kuzonzi une discipline zvisirwa makore unokotoita kutonga tokuita another chance icho asi kuzoenda zviri nyore. Content creators, one family. Yepo yese. One family. Iyo. If you kill one, you've killed us all. Atisiye gamba rade comrade Adona akapfurwa nepfuti tofamba naye tomutakura kuti chirwaona iraona icho yeziko